ndakubika inonzi ndakugadzira inonzi dude soda drink yakasangana nemukaka kunoku kunopisa so inonzi inofanira kunwiwa masikati because inobatsira kutsva kuti kushoma saka tinoisa sprite yedu tichadira yese Now we add water. Now we add sugar. Onayo mazi sugar. Kupakisa ni makura kaita. Ungati isoti ya magodo. Then you mix. Kunungu.